Aisha kurupisa. Kupisa zvimwe. Saka wakazotora manifoni yako here. Kwa foni yapinda baba. Aiwa musenda kuti ndipe foni yako. Ukaramba ndikatimboona ukati ora ndosika ndikupa patoswa munhu. Kubva mutoya ndati ndosika ndikupa kupedza nyaya ndi. Une problem kuti kandichida kutaura iwe unotaura mimi. Unozvida kuvhara mama. Kwewe yako problem aiwoni. No, yei. Iwo trip ane zvakanaka unotochinja nyaya. You change the story. Ndinondirwadza shamari kuti ndinde chemeta mutumbi mukuru akareba kudai. Phone ndeyako. Ndinochida kuona muri kuitwa. Isusu problem yedu iri pafoni ka. Ini newe tinogara tingonezana na phone. Ndinogona ngoshtondidya nemahura ako pane mari yangu zvese. But as long as unawabata isi problem. Unganosanga bata munhu. Ndobata phone yako. Ndamboona kuti phone yako ini. Ndiri kuita zvibasa. Ndichakupa. Oro ndingotenga yako, ndichakutsvakira yako. Yangu phone ndinayo ndomboona zviri mukati mefoni yako. Alright, ndichakupa. Ne problem. Yabo ndichakupa. Ndati kusvika kumba. Hatifambe tiende. Kota hatingofamba. Zvine zvakanaka. Noise. Takamhanyisana chese. Ngandi zvako. Iwe. Saka neni ndokurova vadoti